Mwasakana kwatiri kuita zvekare pano paHadzirare 263 pano panchaya ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara wetena on the notification bell uyezve malikes enyu anotibatsira zvikuru zvinobatsira kuti vhidhiyo rineri ringe richifamba kuhama neshamwari. Vadikani sekuziva kwamunozviita manews updates epanapa pathis YouTube channel. Tinoyana kuti kamabatanidza tunoitira tumuwane manews updates akati wandei pasame video. First update inyaya yakaitika kushamva. Yakaitika kushamva yakamira so. Pane murume uyu akatora mukadzi achiti afambidzane naye. Atora mukadzi uyu vakazosvika pakugara vese. Vatanga kugara vese. Mukadzi uyu angasina kubudira murume uyu pachena kuti ndiri mukadzi wemunhu wanditora ndichiibva mune imwe imba ende ndaita zvekutiza. Vaviri ava vakagarisana kwenguva yakati rebei. Vagarisana kwenguva yakati rebei muCape pamba ipapo. Vatanga kungoona tsoko from Norway. Tsoko iyi yanga ine mazita evanhu kumusana anga akanyorwa. So zvada kuita dao kusiya muchiona ka shoot video ketsoko yacho na wapedza kuona video obva wataura zvaunofuka ku comment section kuti unozvionawo sei wakazvitarisa. Ifake here or real? Zviriko here kwenyu zvakamboitikawo here? Kwakamboitikawo mashiripiti here? Comment section ndeyenyu vadikani. Ndomborota zvanofuka ku comment section pamusoro peshoot video randichakuisirai. Wapedza kuona video iroro tikudzoka tichitsudzura last update. Malikes enyu akakosha. Video iri ratorwa naBozho Ngora. Ndatione short clip video. Chokwadi muri yeZimbabwe. Kutaura kuno kwatotiri mukati menzvimbo yeshamva muri yeZimbabwe. Kushamva kune chisioneko chishamiso chiriko chababa vakatora mumwe mukadzi wavari kugara naye but vanga vasingazivi kuti mukadzi wemunhu. Kutaura kuno kwatiri kuita vachigara nemukadzi uyu vangoerekana pamba pavanogara mune imwe cabin mataurwa nyaya yekuti vangozwa panze pachita senge pari kutaurwa pavacheuka vachida kubuda panze vachibva vapesana padhoo netsoko ichipinda mumba. Tsoko ichipinda mumba ndobva yarara zvayo nemaji zvamuri kuona zvimuri yeZimbabwe. Itsoko yamuri kuona jira riri muhuro iri ijira rakatonyorwa mazita asi mazita acho vambenge vachimaona achivharika achiita sei. Saka tisi kuziva kuti mukati mune chii. Mamwe mazita achona atodonha pasi asi paroratidza kuti mujira umo mune zvakasungirirwa asi bepa rimwe ravamboona rine mazita. Saka tamira tizoona kuti mazita ari mukati umu mazita ani mazita ekutanga mazita awo. Tsoko yatiri kuona zviri kuitika mukati menzvimbo yeshamva. Baba namai vanove ndiwo murume nemukadzi ndiwo vamuri kuona muri yeZimbabwe asi ivo pachavo vane 2 days vachigara nechiitiko chomba vasingatauri asi vanhu vanogara munzvimbo vazoshanya ikoko ndiwo vaona chinhu ichi vachibva vati uya mutionerewo tamirira kutaura navo tizonzwa vakaita sei. Asi tatonzwa munhu akaita zvese nekwakatizira murume womukadzi kuti azobatsirwa zvinhu izvi tave nazvo asi hatasi tamuona toda kuti tigomubvunza kuti azvifambisa sei. Next update inyaya yaFegi Chivhayo. Chikoti congratulation kwaari. Mwari ndimwari akanaka. Chakanaka mukaka urungwe munhu. Akaroora paweekend apa aita maroro paweekend. Zvisinei zvinhu zvinofadza ende vanhu vazhinji vashamisika nazvo kuti mukomana wechidiki yeyoyo aita muchato aita maroro anotyisa. Panga pana sewiki nochivhayo vakaenda vachinomirira munin'ina wavo musi wemaroro wacho. Ndichakuisirai video rachona asi mudiwa wake wati munhu waairora haana kubudiswa chiso changa chakavharwa. Pane ese mapictures apostwa pasocial media panga pakavharwa. Fegi munin'ina wasewiki nochivhayo ane 23 years. Ndatione video. Much love.